Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Oshe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Oshe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Oshe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Oshe, pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano. Oshe, pfurai nepano. Pane vane nzara Ishe, pfurai nepano. Pane vane nzara Ishe, pfurai nepano. Pane vane nzara Ishe, pfurai nepano. Oshe, pfurai nepano. Pane vanochema Ishe, pfurai nepano. Pane vanochema Ishe, pfurai nepano. Pane vanochema Ishe, pfurai nepano. Oshe, pfurai nepano. Ndinokudana pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano. Oshe, pfurai nepano. Pane vakasuwa Jesu, pfurai nepano. Pane vakasuwa Ishe, pfurai nepano. Pane vakasuwa Ishe, pfurai nepano. Oshe, pfurai nepano. Pane vakasuwa Ishe, pfurai nepano. Pane vakasuwa Ishe, pfurai nepano. Pane vakasuwa Ishe, pfurai nepano. Oshe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Oshe, pfurai nepano. Tinofara vana vaMwari kuva nenguva yekumbonamata. So munoziva kuti chinonakidza panyaya yokunamata hamusimi muri kutotanga. Chiri kunakidza pakunamata kutongotevedzera vakatitangira. At one time taitombova mayouth techienda kumayouth camp. Saka tiri kungotevedzera vakatitangira. Saka regai tifambe nechidzidzo chedu chemanheru ano. Musoro wenyaya vanoda kunyora unongoti vhara madhoo. Asi kuchirungu munogona kungoiti close your doors. Kungovhara madhoo. Pamborina prophecy iripo kuvhara madhoo chaiko. Because kune vanhu vakawanda vanoda kududzira. Kungovhara madhoo, kungotaurirana kuti vhara madhoo. Ndo topic yacho. Close your doors. Shabatika kaizvo vana vaMwari. Ngati namati. Baba vedu vari kudenga. Makaita nyasha kufambisa vana venyu kubva kunzvimbo dzakasiyana. Mukatitendera pakashayikwa njodzi pakati pedu. Chidiso chenyu changa chiri chekuti mutaure isu takateerera.
tinoda kutenda ine musoro wese wezuva ranhasi. Tawana nyaya dzakawanda, zvatadzidza zvakawanda. Shoko renyu rikataurwa. Panguva ino matendera zvekuti ndimire pamberi pesangano. Ndinokumbira Mweya Mutsvene atibatsire. Shoko renyu rinzwike risvike sokufadzwa kwenyu. Muzita raJesu, amen. Mwari wokudenga akomborere. Tichakumbira muverengi usimuka munin'ina utiverengere. Pauri kuverenga ndinoda kuti uverenge zvinoenderana nekuverenga kwandichakuudza ine. Unoverenga zvakanyorwa but kaverengerwo kazvo ndii ndichatokuudza. Ngativerengei vaEfeso 4 verse ya 27. Verse ya 27. Musapa diablos nzvimbo. Right. Saka ndaida kuti uchinzwa manje maverengere aunoita. Unotiwo musapa diablos nzvimbo. Ngatiendei. Musapa diablos nzvimbo. Wagona kuverenga ramba wakamira ipapo. Pane azvinzwa here izvi vana vaMwari? Ndaikumbira kuti tibatsirane chechi. Vhesi haisi yekwamlambo iyi. Yakanyorerwa vanhu vane shungu yokuenda kudenga. Ende Mwari paakataura izvi, haana kutaura kuti pave nevanhu vanoti ndeyangu vhesi. Mwari akataura kuvana vake vane shungu yokumunamata mumweya nemuzvokwadi. Saka akatarira timu yakananga kudenga ine shungu yokuponeswa. Mwari akatarirana netimu iyi kubva payouth yechienda kudhoka yechienda kuamo. Mwari anoti angatokonzeresa kuti Satani aite manyawi ndimwi. Saka imimi vacho musavhure madhoo. Close your doors. Musape Satani nzvimbo. Saka Mwari zvaari kutaura ari kuti kuziva kwandinoita saMwari akasika, Satani haana power yokupinda paasina kupiwa nzvimbo. Satani hagoni kumanikidza. Hakuna kana umwe chete anoti ndanga ndakavarayirwa Satani azongopindawo. Asi pose pakapinda Satani, vanhu vacho vakapindwa ndo vakavhura madhoo. Saka Satani akapinda. Saka imi kana maa serious panyaya yokuponeswa kwedu, panyaya yokuponeswa kwangu, panyaya yokuponeswa kwako, vhesi yati musape diablos nzvimbo. Kana kuine chinhu chakagonwa pamazuva eupenyu hwemunhu anotya Mwari, ndechekuti iwe kana ukasavhura dhoo, kunyangwe Satani achikuda nemutoo upi, haapindi kana madhoo akavharwa. Saka vhara madhoo. Zvabatika here vanangu? Vhara dhoo iwe. Satani anopinda. Close your doors. Ane simba rekuvhara ndiwe, ane simba rekuvhura ndiwe. Saka chishuwo chapopa akaparidza pachechi yapaEfeso. Saka chiri chekuti varume musasiye madhoo akazaruka, muchinda anopinda. Musape diablos nzvimbo. Regai timbomhanye mbijana paakapiwa akaita sei. Timboona kuti pane vakambomupa here nzvimbo. Luke chapter 22 verse 3. Verenga mwanangu. Zvino Satani wakapinda kuna Judhasi wainzi Iskarioti, mumwe wavane 12. Ndaikumbira kuti uzwe pfungwa iyi. Chiverenga manje pavhesi ya 3. Verse ya 3. Verenga. Zvino Satani wakapinda kuna Judhasi wainzi Iskarioti, mumwe wavane 12. Rambai makabata. Manzwero kuti vhesi yatiyo Judhasi anga asiri ega mutendi. Paiva nevamwe vaitovepo vaikwana 11. But pa 11 Satani akashaya dhoo. Ndobva awana mukana muna Judhasi. Satani achibva apinda muna Judhasi. Ndinobva ndafunga gore randaiva visita ku Seventh Day Adventist, tiri kubva kuchechi kwandaipinda. Saka pese pandaiuya kuchechi kusavadha kwaiimbwa chimbo.
chimbo chaimbwa chorus yainzi Mwari angadhanisi unobhuya gwinyiso. Mwari angadhanisi unobhuya gwinyiso. Yaizoenda pamberi yoti ai Mwari anobhuya gwinyiso. Chorus inoimbwa kuSavada. Ndaitoinzwawo kuchechi kuno uko. Isu kwataipinda kwanga kusina yakadaro. Saka ndakazoinzwa yakuimbwa neshona chizi teererai Mwari anyadzise anotaura chokwadi. Saka regai ndingoimba hangu one stanza nechorus tione kuverenga vhesi yedu usabve pana Luke. Teererai Mwari anotaura, teererai Mwari anotaura, teererai Mwari anotaura chokwadi. Mwari anganyadzise chokwadi. Teererai Mwari anotaura chokwadi. Teererai Mwari anotaura chokwadi. Teererai Mwari anotaura chokwadi. Mwari anganyadzise chokwadi. Mwari wetu namata ndi Mwari asinganyadzisi. Pese paakataura hapana kana one paakanzi Mwari matirasisa pane zvamakataura. Ndi Mwari anoti akataura, kutaura kwake ndo umwari, ndo simba rekusika. Kutaura kwa Mwari kunosika. Teerera Mwari anyadzise anotaura chokwadi. Saka vhesi yangu yatiyo verenga shamwari yangu. Vhesi ya 3 verenga. Zvino Satani wakapinda kuna Judas wainzi Iscariot. Pinda muna Judas wainzi Iscariot. Mumwe wavane 12. Ana kupinda mune vose. Kana Satani ari kuita metsi dzake haakwani pavese. Paakakwana pavose ndepakataura Pilato. Pilato paakati munodani Jesu kana Bharabhasi, vose vakati tinoda Bharabhasi. Asi kana ari Mwari ataura vanhu vatenda kuna Jesu, Satani haakwani pese. Akapinda muna Judas. But Peter aivapo hana kupindwa. John aivapo hana kupindwa. Andrew aivapo hana kupindwa. But Judas akapindwa. Say diablos ashado pana Peter. Say ashamukana pana John. Because wakomana vanokuvhura door. Saka Judas, behavior ya Judas, Satani akatarira akati door inoita. Uyu unoshandika naye. Behavior ya mchinda, language ya mchinda, zvaanofarira, uyu unoshandika naye. Saka Satani akapinda. But diablos anopinda zvesimba. Akavhurirwa door ne-action ya Judas. Saka chichatadzisa vanhu kuponeseka haisi nyaya yezvakaitwa naSatani, inyaya yezvavakaita zvakakoka Satani. Hazvina kunaka kuuya pano apa tongoti Deuteronomy Joshua, Pastor Moyo wouya Deuteronomy Joshua, aiwa apa panofanira kutaurirwana. Chichatadzisa vanhu kuponeswa haisi nyaya yokuti kuna Satani, inyaya yezvavakaita zvakakoka diablos kuti apinde mavari. Because munyika imwe chete muna Satani iyeyu kune vanhu vachavhara madhoo vakamira nezita raJesu kusvika Ishe wedu achiuya. Imi mseti muonera komutare konakidza ka komutare. Komutare konakidza. Tivunze itakasununguka tisiri pamharidzo tokuudza kunonakidza komutare.
tiri kuda kuenda kuHarare makamira pa megawatt panozi pa megawatt. Harare hakuna megawatt. Megawatt iri kwa Mutare. Makamira pa megawatt. Boat kada iri kureva. Iri kudaidzira Harare. Mumashure mune rimwe gold class. Iri kudaidzira Harare. Ari pa queue mabhazi achidaidzira Harare. Pachiuya Fortuna wani Harare. Panongouya Hwindi akasvika omira padhore Fortuna oti ndoda kuona anopinda. Kana waiva neshungu yokumhanya weFortuna akatobuda anenge atotenda Mwari. Unobuda ine munamatoti Mwari ndekumuta kuti lera chivharwa ndaenda. Because amira padhoo uyu anogona kukurambidza zvachose kana kuti mota yacho inokuradzwa. Hwindi anovhara dhoo remota isiri yake, hapana anopinda. But Jesu anoti handina anouya kuvharira dhoo, iwewe ndione simba rekuvhara dhoo. Diablos haapindi. Judas akavhura ega dhoo. Saka Judas avhura dhoo chakatevera chii? Verenga vhesi ya 4. Vhesi ya 4. Izwa zvoyoita. Akaenda akandorangana navaprista vakuru navakuru vetemberi. Ndi munhu akasara akagara. Hapana anopindwa nedhimoni akasara akagara. Zvinoera mukembi yemadhimoni kuti pane dhimoni rapinda mumukomana, mukomana ucho osara akagara. Pane dhimoni rapinda mumusikana, musikana ucho osara akagara. Hazviite. Hakuna anopindwa nedhimoni akaramba akagara. Panotorwa action. Saka Judas akapindwa. Vhesi ndobva yatotevera zvikanzi apindwa akasimuka. Akasimuka achiita sei? Akaenda akandorangana navaprista vakuru vetemberi. Verenga. Kuti ungamuisa kwavari sei. Yeshua. Vakafara. Vakatenderana naye vose kuti vamupe mari. Saka kana mweya yakaipa yapinda, chinangwa chemunhu apindwa kutsvaga kuronga zvingawisira Jesu pasi. Munhu agarwa nemweya wetsvina, chaangatoronga chinobudirira kuronga zvinoita kuti Jesu aurawe. Haafungi zvimwe zvekuti zita raMwari rirumbidzwe. Munhu agarwa nemweya wetsvina, basa rake kuronga zvinowisira vhangeri pasi. Zvikanzi kwaakasvika ikoko vakafara. Zvikanzi kodai wabva nepi kodai? Endi mweya wako wakanaka ufunge. Takatambura nguva yakareba techisheya kuti tingazvivhiringa sei. Zvikanzi chinyararai tazvidira jecha. Yazvikandaivhu izvo hapana chabuda. Ngomana ari kutofa mukangondigadzirisira kakeshi kandiri kungoda ikaka muchindaenda. Vana mai vaisapota varume vaiva nenzara yekuti Jesu afe. Zvikanzi nei baba mudiki shuwa muri kurivesere nei baba mudiki. Zvikanzi agulezi mirai muone. Guleza musati maona ndiri pa action. Nguva yese gulezi maita zondiona zvakanaka. Tazvidira jecha izvo muchinda anofa. Pobva paita vamwe mainini vaivawo nemafanisi. Ingoti naivedwe tiri kutotyira kuti zvimwe unogona ungoita zvimwe mukaparara mese. Zvozaiwa ndoziva paanenge ari pasowe, sowe rake ndoriziva. Ndoenda nawo kana vakashinga chete ndovaratidza vopedza naye. Hapana nyaya. Semchinda akadaro. Kuronga kuuraya Jesu. Maizviziva here kuti iye zvino kutaura pandiri kuita kutongoti kwa hakuna magetsi, kungototi kwa hakuna magetsi itori chance yekuti umwe anovhura dhoo. Kungoti hakuna magetsi bedzi, munhu atogadzirirwa nzvimbo yokuvhura dhoo because hakuna magetsi. Pavakagara parima ende vaenda pari strategic pamuti pane rima romuti, pobva pasaita rima rekuti hakuna magetsi. Izvozvo bedzi umwe munhu akatokwana kuvhura dhoo. Ende inini
ndinoshamisika manje vafundisi, ndinochinetseka manje vafundisi, kuti saka pfungwa yemwana uyu ndeyekuti kuti inini ndichatorora musikana anobvuma kubatirwa musevhisi yechechi, kwakutozorora kuti ndo mai kumbawo anobvuma kubatwa musevhisi yechechi asinga respecti sevhisi yechechi, kwauzorespekta iwewe. Ndakaona umwe mchinda ari kutukwa vafundisi pachaji office muHarare, kwamutare hakuna vanhu vanotuka matukire iwayo. Ndakaona mchinda ari kutukwawo, ende muchinda andaiva naye, elda andaiva naye, akamira, ndikati watozvinzwa apedza mai avo vapedza. Musikana aiva mupfupi so akati, iwe undikwanire wanzwa, handimanzwa kuti language yekuHarare kaye, undikwanire wanzwa, handityisidzirwi navarume vane ndebvu dzogerwa nereza, ndinovhunduka varume vane ndebvu dzinogerwa nepinchisi. Musikana ari kutaura kupedza like that. Kana uine ndebvu dzinoda reza handivhunduki, ndinotya ane ndebvu dzinoda pinchisi, kudambura nepinchisi, iyeye ndeandotya. Saka iwe manje ndiri kunetseka kuti iwe pauri kutofunga izvozvi wakagara, makatogara mese, mabva maronga Zambia ratowarirwa, pari strategic, there is no problem, hapana ari kuona, makasununguka, but pfungwa yangu yaye kuti saka iwe pfungwa dzako dzinotere pana mai apa vanobatwa musevhisi. Ini handisi kutombokuonai, asi mweya atendera kuti ndizvireve because Mwari ari kukuonai. Vakaverenga bhaibheri rakabuda pachena zvikanzi nekuti usiku kana masikati zvakafanana pamberi penyu. Wakawanda pamberi pavanhu but not pamberi paMwari. Saka Judas apindwa, haagari pasi, anotsvaga zvekuronga, but kana oronga hazvina chekuita nekukudza zita raJesu, zvine chekuita nekuuraya Jesu. Judas haarongi zvinosara zvakadaro, anoronga zvinoita Jesu afa. Manya shamwari yangu, manya pavhesi inotevera, pane pfungwa dzandaida. Saka mweya yezvina inogona kupinda. Judas akaronga this way, ende vamwe vari kupindwa vanorongavo the other way, but zvese zvinofanirwa kuuraya Jesu. Izvozvo zvoita Matthew 12:43. Matthew chapter 12 verse 43. 43. Verenga uzwe zvoita. Zvino kana mweya wetsvina wabuda kumunhu, kana mweya wetsvina uchinge wabuda, unopota panzvimbo dzisine mvura uchitsvaka zororo uchirishayiwa. Zvino unoti, ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda. Asi rakaimakabata hamuna uzwa zvandanzwa imi. Asi kana dhimoni rikanga rambobuda mumunhu, munhu yeite decision yekunamata Mwari, Satani anombobuda otama oenda. Asi kana dhimoni raenda hariendi konogara nekusingaperi, because mustadi yakaitwa nemweya yetsvina hapana nzvimbo inogarika zvakanaka kudarika mumunhu. Saka ndinotenderera dhimoni mboti rikapinda rakadai rokuda rodzoka romboenda kuMalawi, rodzoka rotendera rodzoka iro rotoona vamwe vari kuita business zvikure. Makagara henyu zvakanaka because hapana vanombokuvhundutsai. KuZimbabwe tanzwa uko ngodzingwa, rodai vanhu vacho vatendeuka tadzingwa. Saka izvo zvinhu rakatobva kuMozambique kutete, takadzingwa futi ikoko vanhu vacho vakasvikirwa nevhangeri ndobva vatendeuka. Shingiswa mzi unopota uchimbodzoka uchienda koona kuti zvichakangodaro here, because munhu unogona kuchinja mwoyo. Saka ndinobva radzoka. Asi kana rakudzoka pane statement yawaverenga ndaida kuti ichinzwika nechechi.
chiverenga 43 yacho. Verse 43. Anzi chi. Zvino kana mweya wetsvina wabuda kumunhu. Mweya wetsvina ukanga wabuda. Unopota panzvimbo dzisine mvura. Unotenderera uchichaga paungagara. Uchitsvaka zororo uchirishayiwa. Saka mweya wetsvina unoda zororo. Unoda pekuti kana wagara pastor moyo. Mweya wetsvina unoda pekuti kana wagara unozorora. Pasina zvinovhundutsa. Dhimoni rinoda kutambarara, robvisa bhutsu, robvisa jacket, dhimoni rotandarara. Mweya wetsvina haudi kuvhiringwa. Saka dhimoni rinoda kuti rikawana musikana ka rinonyatso make sure kuti musikana uyu unogarika maari munogarika. Statement yazondirwadza pastor Chitura ndeiyi. Chipapedzisa ipapo. Pane statement iripo. Verse 43. Kuti riwane zororo panodiwei. Verse 44. Verenga. Verse 43. Aha. Panzvimbo dzisine mvura uchitsvaka zororo uchirishayiwa. Ishua. Zvino unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda. Rapai makabata. Kumba kwangu. Vafundisi vangu ndaikumira mundinzwirewo. Chiri kurwadza apa pavhesi iyi. Zvinhu 2. Dhimoni riri kuda kuzorora. Number 1. Number 2. Hapa zororeki kana usikumba. Imimi hamuna kuzvinzwa imimi. Imimi vanangu mazvinzwa here zvinhu izvi. Kuti Satan ane nzara yekuda kuzorora. But zororo hariwanikwe kana usikumba. Kana pano tikabikirwa nemutoro upi, tikaidzisirwa mvura yekugeza mazino, tikaitirwa zvose, handizorori because pano hakusikumba kwangu. Ndinozorora kumba. Saka dhimoni rinoti kana ndawana munhu ndawana imba. Ndoma ndinoronga pekuturika zvipikiri. Ndoisa bhachi rangu apo. Ndoisa stovu yangu apo. TV yangu ndoionera apo. Munin'ina rega ndikuudze. Unozoti havana kuzvitaura. Ukaona waita rombo rekurora musikana anonzi nedhimoni imba yangu. Paunombonetswa naSatani asiri mumba make. Satani paanotombonetsa achibva kumaraini kuuya kukushungurudza. What more kana akuti ndine imba yangu. Musikana wako imba yemadhimoni. Satani ugara pasoti imba yangu iyi. Ndaona mumba. Ndo mune stovu yake. Ndo mune wardrobe yake. Ndo mune madraw anorongedzerwa tunhu twake. Satani achiti mumba mangu. Saka shungu ya Mwari yenge iri yekuti munhu arege kuva imba yewakaipa. But Jesu ati ndine imba yangu. Amunonzwa here vhangeri zvarakaita gore riya. Pachapter 3 verse ya 20 yazvakazarurwa. Verse yechitaura inoti tarirai ndimire pamukova ndechinoka anenge avhura dhoo ndinopinda ndodya naye iye neni. Saka Jesu anoda kugara mauri, but dhimoni rinoti iyi imba yangu. Saka kana waita imba ka imba haidhisaidhi zvekuiswa. Muridzi wemba ndiye anodhisaidha zvekuisa. Kana iwe waimba ka, you don't decide kuti apa ndiise chakati. Muridzi wemba ndiye anodhisaidha zvekuisa mumba. Muswere kuti vafana vazhinji vari panapa behavior yavainayo haisi yekuti havasiteereri. Aiwa imba. Saka ari kuvarongedza ndiye anoziva zvekuita panguva yacho. Imi mamunombozviona here imi vafundisi kuti patakaverenga bhaibheri raiti mweya yetsvina yakati yabuda kuna region yakaenda kosvika panguruve. Nguruve hadzina imba, hadzina musha, dzingori nedanga revaridzi.
nguruve dzikati zviri nane kukomita suicide pane kuswera nemhando yemwe yaii. But mumunhu ndoma inosununguka because imwe yechina kumunhu inoti mumba. Nguruve chaidzo nguruve hochi dzakati zvitori nane the best we can do kufa pane kuswera netype. But mumunhu mwe yechina inosununguka inomutaurira because kana wavaimba ka ane choice yependi muridzi wemba. Namusati mabona kuti dzimwe wivi dzacho haasiri munhu wacho. Ukamutarisa face yemunhu newivi yacho zvinorambirana. Face yemunhu haingambofariri kufamba ine blue, musoro kuita weblue, musoro wake ndewe blue, munhu aine musoro weblue. Unotezo kuona kuti uyo haasiriyo pastor boy, uyu type yemusikana uyu haangambofariri zvakadai. But muridzi wemba ndiye ane makala. Muridzi wemba ndiye ari kuisa makala. Imi munofunga kuti zviri normal kuti munhu anopfupisa sketi kwakurebesa tsiye. Tsiye dzakareba sketi pfupi. Do you think that is normal? Ende tine vakomana vasina kukwana vakagarwa namadhimoni vanoperera pfungwa nekujusa bhanduru, kujusira musikana asingazivi chinofanira kupfupika. Do you think it's normal? Kana munhu aimba muridzi wemba ndiye ane makala kuti masofa unoda ebrown, mupendi yeblue, oisa maketeni egrey. Muridzi wemba ndiye anodecide. Imba haina choice. Saka dhimoni rinoti ndine kumba kwandakadzingwa, rekani mbodzoka kumba kwangu. Saka utori kwandiri kuita panapa tiri kuparidza kuchechi ine vanhu vakawanda, ine mayuthi akawanda. Vamwe vacho staira dzavo dzekurarama mwe yakaipa yakabata ushe mavari. Saka vauya kuyuthi camp madhimoni achitoda kumbono exercise. Agarisa pasina exercise. Ndosaka maiona kuti region haina madhimoni anga asingangorari pamakuva kana kugara pamakuva. Imwe ngoma yechina yaiti exercise yedu nasi kuzvicheka namatombo. Rimwe zuva yoti exercise yedu nasi bvisa hembe. Rimwe zuva yoti exercise yedu nasi kuchema. Izvo zviutaura kwandiri kuita ndakatarisana nevakomana vakavhura madhoo. Ende rimwe dhoo rauri kuzvivhurira munin'ina, zvaunofarira kutarisa paFacebook, zvaunofarira kutarira paYouTube, wakavhura dhoo. Haubvi paFacebook as une rimwe business yauri kuda kugugula ipapo. Business iripo nderekuona vakadzi vasina kupfeka. Ndo nyaya dzako. Through and through ndo research yauri kuita. And you think it's really normal. Dhimoni rinoti ndine kumba kwangu handiudzwi kuona pa TV yemba mangu. Ndine choice yema stations ekuona. Ndizvitaure. Ndine choice vafundisi yekuona zvandoda. Ndine choice ya music. Handitereri zvandisingadi. Station Imba mangu vekuzbc ndakampa mari yenye mutero. Siyai ndibate zvandoda. Zvandoda kuteerera ndo zvandoda. Kana ndikaswedera wrestling hapana anondisunga mumba mangu muno. Ndoda kuona wrestling mumba mangu. Youth, arega ndikubatise ichokwadi ichi. Kana nasi chechi ikasara mumavoko enyu, atipedzi 2 minutes kusati kwajaivhwa zvakaomarara muchechi muno.
and vachatanga jive vacho avasi vanhu vekubottle store because uko kwagara kunojaivhwa zvichatangwa jive yacho nevekuchechi. Hamuna kunzwa here statement vafundisi vakagara kwaizwai mozoverenga hanzi naFaro takuda kuuraya maIsraelis, toda kuparadza vana vaIsraeri, saka kaparadziro kedu tinoda mbuya wechiHebhuru Shifra na Pua tovapa basa rekuuraya mwana wechiHebhuru. Hazvinye tomeka sense kuti mbuya wechiEgyptian auraye mwana wechiHebhuru, haisi nyaya. Asi kana mbuya wechiHebhuru akauraya mwana wechiHebhuru inomeka sense. Saka vana macheso havafi vakauya muno kuzoimba, tinovarambidza. Saka panoda muHebhuru kuuraya muHebhuru. Munoziva kuti ndanetseka zvisingaiti kubva patanga Vespers ndashaya rwiyo rwechisabata ndikati ndiyo chechi here iyi, ndiyo here chechi yedifensiya yandakapinda chechiya ndikaramba chijekanisheni ndechiti ndaona chechi ndiyo here chechiya ndichinzwa kaimbiro ende ugonzwa morari ine vanhu wobva waona kuti haisi morari yekudzamirwa. Mumba mako haurambidzwi kuona wrestling. Madhimoni anoti ndine kumba kutaura mumunhu, munguruve hamugariki. Imarume ini ndinochinetseka kuti muimbi akaimba sei paakaimba pa195 achiti tenzi tonderai kare mutipewo tsitsicha uripiko mweya tenzi wakapenyera vatsvene wakavaitodweredenga nekushinga mudambudzo iripiko him 45 pakataurwa nyaya zvikanzi ndipeko bhaibheri mwenje weupenyu rindiratidze kutseka kwaJesu uripiko mweya tenzi ndopa ndaitenderera ndazodzoka ndikati Mwari maita henyu mumba memunhu haudzori volume. Hamugoni usvika pasita moyo kusvika mumba medu kwatanga kuenda paredhiyo yangodzora volume kana kukwidza hazviitwe. Ndosekuchiona kuti tine vafana vanofunga kuti vakuziva stereki kuswera achiitisana nharo yemunhu ane mari yakawanda muZimbabwe, iye haana kana dhora rake riri ipapo, anoda kuziva kubva patop 10 achidzika. Yezvino izvo makandiwa anga ari panamba 5, gore rapera anga ari panamba 3, anenge akwira adzika anenge ndiye ari panamba yakati nekuda kuziva mamota makuru, mazita emamota makuru. Asi iwe ibango veriferengeteroka ibango uchiona kuti haana kana dhora re323. Unofunga kuti kuziva vanhu vane mari zvinokuitisa mari. Madhimoni anenge achitofara kuti imba yedu tinoita madiro muno, hapana anotiudza zvekuita muno mumba medu muno. Vanhu vanoitisana nharo X5 yakambumba, X5 yakambumba. Also suspension yacho X5 suspension yacho yakaora. Ivi bhasikoro chaino usati wagona uritenga. Noitisana nharo neX5 unezera nayo. Madhimoni anotaura kuti muno mumba medu noita zvandoda muno. Usotofana kuti vadakila ti akasimuka akamira anotaura kuti ndakamboimba batava vafana vari mberi apa. Ndosekuchiona kuti umwe musikana unotadza kunzwisa kuti but musikana uyu ari kuratidzwa kuti form 6 akaita atedzere kunzwisa kuti size yake XLLL. Atedze kunzwisisa here. Munhu akazvimanika apa munhu une muviri muhombe akazvimanika, munhu akazvimanika achitambura pfamba achidzora skate achienda achidzora skate achidzora. Madhimoni ari kuti imba yedu
mundara because iwe utori imba ya somebody. Saka muridzi wemba anoidekoreta madiro. Close your doors. Kuitwa imba yedhimoni iwewe. Musha wese weitotarisira kuti taitewo mwana asvika form 6 pamba pano. Iwewe kwakuitwa imba yedhimoni. Zera rako madhimoni utofara kuti nekumba kutaura iwewe. Satani unoturika masokisi ake mauri iwewe. Hauna choice yezvinodiwa naMwari because iwewe uri imba yedhimoni. Madhimoni anototi tine kumba kutaura mauri iwewe kuti uri imba ya Satani iwewe. Munamato wangu Mwari wekudenga ngaatibatsire. Pane anofanirwa kurumuka otanga ukamahutsva naJesu. Haufanirwi kuva imba yedhimoni. Hakuna nhumbu yakatakurwa 9 months kutakurira Gehena. Iwe uri wekuponeswa iwe. Chaunoshora Mwari chii? Verenga John chapter 1 verse 12. Manya pana John chapter 1 verse 12. Kumwe kwese ukosiya. Manya pana John chapter 1 verse 12. John chapter 1 verse 12. Yeah. Asi vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari ivavo vanotenda kuzita rake. Mwari wekudenga ngaakudzwe. Vose vakamugamuchira. Vanganiko vose vakamugamuchira vanopiwa simba kuti ndive mwana waMwari. Handisi mwana waMwari by birth. Handisi mwana waMwari nekuda kwesenemu. Ndiri mwana waMwari nokugashira Jesu. Ndopiwa simba kuti ndizi mwana waMwari. Kurumurwa pamukaka wechivi hazvaimboda mhiripiri, hazvaimboda kutenga porridge rinodhura. Zvaida munhu anogashira Jesu. Wopiwa simba kuti uve mwana waMwari. Ozoti kuva mwana waMwari kwakasiyana nekuverengwa mugurupu revanhu vaMwari. Vanhu vaMwari nemwana waMwari vakasiyana. Vana vaMwari vanobehave zvekumba kwavo. Vanotaura language yekumba kwavo. Torai mwana ane 12 years akaberekerwa kuChina. Muuye naye pano mumutitaura shona. Munotambura kachinyemwerera kakatarisa because akazvinzwi. Asi vakaita anogona China kanotaura kakajamba kakafara. Saka mwana waMwari ane language yekumba kwavo. Wafundisi mukanzwa kuti kwa Mlambo kwafiwa mobva mauya neuwandu hwenyu. Burial yopera moti pastor Mlambo umwe wedu atiendi. Toda kumirira nhumbi dzikoviwe. Morara mangwani nhumbi dzokoviwa. Ndopa munozoona kuti hamuzive kwa Mlambo. Hamugari panogara vana vekwa Mlambo panguva yenhaka. Tinogarira zvababa vedu. Ndinotamba nemi, ndinoshanda nemi, asi hamuzive kwa Mlambo. Kugara muchechi ya Mwari hauzvirevi wava mwana waMwari. Terera chuni ya mdara ukwane panhaka youpenyu usingaperi. Unoda kudla nhaka yani wechibehave zvinopesana namdara. Then ngotaura apa tina mati. Ozo kuchipinge ka kumusha kwedu. Kana mai vakafa kamwana kari kachechi. Mwana anga asingafi panofa mai. Aichengetwa mwana. But whoever aitora mwana asiwa
I make sure to kune mbudzi vaivhunzwa kuti vari kutora mwana avo kumba kwavo kune mbudzi here zvodze vanadzo kana kusina mbudzi vonze havagoni umuchengeta because pasina mbudzi haararami havareuti anoda kuurayirwa mbudzi mucheche vari kuti anofanirwa kukamirwa mukaka wembudzi. Saka mwana asiwa na mai ari mucheche akanogara natete marumbi vachiita mukaka wembudzi akazobehave zvakasiyana na mai vake, vanhu vanoti mati ndiani zvonzi ndeuyu zveuyu wekusiwa pari pamukaka uya unzi ndo mungabva manetsekera kudaro kana aita musikanzwa regai zvakadai hati munoziva here zvakaitika zvonzi zvipi zvikazi akazopedzisa newembudzika. Saka vari kutaura kuti behavior yake ka inofanirwa kudaro because ine chekuita nehumbudzi mukati. Akamwa mai haadaro. Saka Mwari ari kuti vanomwa wangu vane nhaka youpenyu usingaperi, asi ukazopedzisa newembudzi denga rinoti sei zvakadaro because mapedzisiro akazoita manje munongoaziwa kupedzisa kwaakazoita munongokuziwa. Akapedzisa newembudzi akarumuka pane wamai. Ndakuda kunamata last verse musape diablos nzvimbo. The last one musape diablos nzvimbo. Rekuvharira usape diablos nzvimbo. Close your doors. Takuda kutonamata ndokumbira mufundisi 1 pastor 1 vanongouya tobva tatonamata. Pastor 1 vanongouya tobva tanamata. 1 pastor anouya tinamata. Sermon yedu yapera sape diablos nzvimbo. Tikuda mufundisi 1 anouya tobva tanamata. Tenzi tonderai kare. Mutipeiwo tsitsitsva. Uripiko mweya tenzi? How decide color yekupenda imba yemunhu? How decide magadgets ekuisa muimba yemuridzi? Hausiwe une decision. How decide mamovie ekuona mumba mevanhu? Varidzi vemba vanoona zvavanoda. Saka kaitiro kako uri imba yani. Todaona mati pane one atori kuno kwari kuti pastor vari kuri handisi kuonai kana masimuka muri kusimuka kungoti Mwari ari kukuonai. Ndiri kutaura vanhu ndingakwanisawo kuona. 1 ari kuti pastor moyo musati manamata ndakaregeredza madhoo akazaruka. Mwari ndibatsirei manheru anhasi. Handidi kuva imba yedhimoni. Inini zvandirizvi Mwari haangandichengeti kuti ndigarwe nemadhimoni. Iyeye simuka mwanangu. Pastor vakuda kunamata. Simuka mwanangu. 1 ari kuti Mwari hazvigoni. Izvozvo hazvigoni ende Mwari nandini. Ndoda kuti mundibatsire manheru anhasi. Handidi kuva imba yemadhimoni kuti Satani andisarudzire zvekuita handidi. Ndoda kuti Mwari apindire zviitwe muzita raJesu. Namatai pastor. Gati namatei. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, toda kukutendai Jehovha neshoko ramatipa. Magedhi edu sevana venyu akavhurika. And it breaks our hearts, oh God, when we see what the devil is able to do. Vana venyu vasimuka to declare to you the things that you already know. That many of us, we had become residents for the evil spirit. And Father, the devil has been doing and is doing and might continue to do if we choose not to change. Of the things that you detest and things you like not. Father, the preacher
has spoken clearly about the things that we listen to. Tibatsirei Mwari, tivhare magedhi enzeve, so that the music we listen to speaks to the word of a thus says the Lord. Meso edu Mwari akavhurika in seeing things that belong to the devil. Tibatsirei O Jehovah to be able to close the gates of our eyes, so that our pupils are not directed to the evilness of this world. Father, our feet are open to going to the wrong things, even to the wrong houses where we know that in this house, this is where I lost my virginity. I still go back. Help us, Father, this evening, and help us to close the doors of the lives of ourselves as young people. Because it is possible that we might have gone too far as young people. Simbaracho rekuvhara madoa tisisina. Tibatsirei Jehovah and help us to close the door. I'm even reminded, Noah had to claim that I'm not the one who closed this door. Help us, Father. We are willing. We are standing because we want to close the doors. We are tired of looking foolish because of the demons. And we pray, Father, for the preacher man, that as he spoke about closing doors, we pray that may his doors be remain closed continuously. Tinokutendai Baba neshoko ramatipa. Continue to guide us now and forevermore. I know the devil is not happy. He will desire to open some doors that he had never entered before. From this time onwards, help us to remain with the doors shut. Muzita ra Kristu Jesu rinogara nekusingaperi tinonamata. Amen. Oh
yasvika miriyo kwerwisi pedyo nechinjiko wenyu ndipo